Kana makazvitarisa iri basa iri rina kana tsamba yekuti nyango munhu ukamuratidza angati anoda tsamba iyi pabasa rakadai so. Ega anongokupa basa nekuti basa ratiri kuita panapa rakanaka. Zvatiri kuita isusu tiri kuzvipiwa naMwari. Zvekuti munhu azoenda kuchikoro formal school yenyu kwatiri isusu I don't think it's necessary. Chitupa chaicho pakuenda kudenga munhu afa apabvunzwe chitupa ndezvepano panyika zvinhu zvipi izvozvo hazvina zvazvino affecta muupenyu. Kana ruzivo rwakadai izvi ndichirwana ndisina kubata peni nepepa, saka kuchikoro kwachina ndinoenderei. Mugore ra2014 pane mapurisa akarohwa kubudiriro kukereke inotungamirirwa namadzibaba Ishmael chokurongerwa. Izvi zvakaita kuti madzibaba Ishmael nevamwe vetungamiriri vekereke iyi vasungwe vakatongerwa kugara mutorongo. Mushure mekubuda mutorongo, madzibaba Ishmael vakakurudzira vateveri vavo kuti vaende navo kunogara kupurazi ravo riri kuNyabira, uko kwavakanga vachanogara vari vega vatenderi ava. Kutaura kuno, madzibaba Ishmael nevamwe vavo vakasungwa zvakare nokuda kwekutyora kodzero dzevana uye kuti vaiviga vanhu zviri kunze kwemutemo. Kubuda kwakaita nyaya iyi kwakasiya vanhu vasina kana remuromo. Nyaya iyi yabuda, vatenderi avo vakachevedza venhau kuti vauye kupurasi vaone kuti ichokwadi here zviri kutaurwa nevanhu. Kuenda kwakaita venhau vakaenda vaine mibvunzo yakawanda iyo yaida mhinduro kubva kuvanhu uye vatungamiriri vakasara vari papurasi iri. Imwe yemibvunzo yacho inosanganisira kuti ko papurazi apa vanombogara sei? Ndine hedi anoona nezvekusona. Mukusona kwatiri kuita tine vana vatiri kudzidzisa basa iroro. Chinova ndicho chikoro chavo pavanotangira vachienda mberi tichivadzidzisa dzamara vagona kusvika mapeto. Vana ava tinovadzidzisa kusona worksuit, vanosona hembe, vanosona mashorts avo, vanosona t-shirts, vanosona mashirts, whatever tichiri kuramba tichivadzidzisa. Pane zvimwe zvanenge vasoro vanyatsogona asi tichienderera mberi nebasa iri zvine mucheredzo wakanaka wekuti aiwa vari kuita vachiimprova kusona kwavari kuita. Saka ndiro basa ratiri kunyanya kuvafundisa. Pakucheka tinovachekera then iyo sona, asi vanenge vachifunda zvekare machekero atiri tichiita kuti kana tiri kuda kusona mashorts, matemplates edu kana kuti mapatani edu tinovadzidzisa kuti vanobatanidza sei kana vachinge vakuabatanidza kuti chibude zvakanaka. Kana reshoti rifanira kubuda riri shoti sezvizvi. Saka tinovabatsiridza ndofunga mavatora mavideos, mapictures, funga mavaona vachiita basa racho. Saka ndiro basa ratiri kufundisa vana. Ini ndakamiririra kune zvekusona ndiri head wavo, asi pane vamwe zvavo vamwe vasipo vamaona ndivo, asi pane vamwe vasipo futi vamusina kukwanisa kuona, sezvo makwanisa zvenyu kungoya zvongoti futa nokuti vamwe vacho kuti tizonowadaidza tivatsvage kwavari tashayawo mukana wekuti tivatsvage kuti vange varipo. Asi zvisinei nevamaona ndofunga mavatovaona vachiratidza basa racho. Saka ndo zvatiri kuvadzidzisa, ndo chikoro chatiri kuvafundisa kuti vakure vachiziva, vachikwanisa kuzvisonera nguo dzavo, vachikwanisa kusonera vamwe vanhu vese. Kana imimi zvine mukana futi wekutoti kana muchida tinokwanisa kusonerai zvamunoda imimi. Tinozvigona futi izvozvo nemukanawo zvavo kana zvichiita. Takaona pachivakwa imba yakanga yatopera uye vaivaka vatenderi ava vakati ivo vanotowana mabasa kunze. Mabasa aya vanoawana sei sezvo vachingogara vari vega ivo vatenderi? Isusu tine maprojects akawanda atinofanira kunge tichitoita kunana Dombo Shava, kunana Borodeo. Anditika tinotobuda muno tichienda nzvimbo dzakasiyana siyana kwese kunenge kunzi kune basa rida unoitwa. Anditi sezvo muri kungoona ipapa basa iri rakaitwa apa rakaitwa nevakomana vamuri kungoona vari kuita basa racho ivava ndo varizve basa irori. Vana baba vamuri kuona ava vechikuru ava chavo kungosupervisa chete vachingoona kuti mukomana apa ita zvinoti apa ita zvinoti. Plastering yese
vakomana vakarohwa plastering ipi iyoyi zvese nekicheni yamuri kuone papa matiri kumboitira bhekari zvaizvezvi toda kutoti tivake bhekari yachona nechekokoko handiti izvezvi zvanhasi taifanira kunge tatobuda tatonoita project yatada kuita muborodeo but nekuda kwevanhu vari kungomukira vari munomu mapurisa ari kungomukira ari munomu tikada kubuda vanotidzosera vachiti toda kutiza handiti saka ndofunga muri kuona kuti maprojects achona tinawo hobho haapere maprojects atiri kuita munomu. Takanzwa kuti hamuende kuchikoro cheformal chekuti munopiwa zvitupa zvokuti mashanda. Izvozvo hazvizokukanganisai here kuti mupiwe mabasa makuru evanhu vaya vanenge vachida matsamba? Kana makazvitarisa iri basa iri harina kana tsamba yekuti nyange munhu ukamuratidza angati anoda tsamba iyi pabasa rakadai so. Ega anongokupa basa nekuti basa ratiri kuita panapa rakanaka. Zvatiri kuita isusu tiri kuzvipiwa naMwari. Mwari wedu ndiye anotipa mabasa iwaya. Zvekuti munhu azoenda kuchikoro formal school yenyu hai kwatiri isusu I don't think it's necessary. Handiti nekuti kana ruzivo rwakadai izvi ndichirwana ndisina kubata peni nepepa saka kuchikoro kwachina ndinoindiri. Maenda kunoshanda imimi basa rakakura mobva mapiwa mugove iwowo munouya moita sei nawo? Ndewe munhu wese ashanda ipapo here? Mune homwe yamunoisa here? Munozvifambisa sei? Sezvamuri kungoona isusu tiri munhu mumwe chete, hapana wamunoti uyu akasiyana nini, takangofanana. Kana inini ndikabuda nababa wako kunoshanda zvangofanana kuti wandasiya kumba enda kunoshanda. Handiti zvandawana inini zvinouya zvichidyiwa neaita se iye akabudawo akaendawo kunoshanda zvaanowana ikoko zvinongouya zvichidyiwa nini. Ndo maitira tunoita kuno. Zvichireva kuti homwe yenyu imwe chete. Zvichireva kuti homwe yedu imwe chete. Mataura imimi kuti mamuda kutobuda kuenda kunoita rimwe basa kuborodeo. Vanhu vacho vanenge vaziva sei? Munoshambadza sei mabasa enyu amuri kuita emaoko panapa? Right, isusu pama social media platforms tiripo tinoshambadza basa redu ratinoita, ingava carpentry, ingava building, ingava mechanics, tinoshambadza everything chatinoita isusu. Handitika kana tikaitirawo uyu shamwari yake yakaona kuti zvamaitirwa zvakanaka iri kushambadza futi iko marketing yese ipi iyoyo. Saka marketing yedu isusu iri pakasiyana siyana. Saka muri kutaura kuti mimi munotoendawo pa social media? Social media tinoenda. Tinotoenda zvakanakisa, hapana kana anombosungirirwa. Wakada kutaridza kuti vakomana vese vaina vangoti vane basa chete vachitopedza vapa vandotora mapics kuti basa rataita nderiri votokanda pa social media. Patakasvika papurazi apa paive nemota dzaivepo dzairatidza kuti dzinofamba mumugwagwa. Vanotyaira sei kana vasina matsamba, vasina zvitupa, vasina rezinesi rekuti vatyaire? Ko vanhu vakuru vane zvitupa here? Ko vana vane mabirth certificate here? Kana vasina sei vasina mabirth certificate? Gore ra 2014 muna Mei ndakasungwa ndichinamata tiri pabudirirwa. Ndakasungwa ndikanogara mujeri musi wa 12 November. Ndagadzirirwa nyaya yekuti ndandina chitupa, handina kana chandinacho, ndiri kutambudzika. Inini ndiri panapa ndiri driver, ndinotori nelicense racho ndorirakidza ndinaro panapa, ndinacho chitupa, handina chandisina, asi ndinonyeperwa ndichinzi handina. Muri ipapo tiri kunzwa kuti vana vari kuzvarwa iye zvinoizvi havana mabirth certificate, ichokwadi here? Kuti vana vari kuzvarwa ike havana mabirth certificate ndizvozvo zvemachokwadi, ndizvozvo kuti havana, nekuti isusu tinoona kuti tine basa rakawanda rekuita izvozvi. Ndizvo tine basa rakawanda rekuita, saka takabatikana nebasa kuti kusumudza kuti umwe nomwe agozowana chekudya. Akawana chekudya toenda tochizinotsvanga manje zvinhu zvese izvozvo tozogadzirisa. Zvichireva kuti nguva yekunotoresa vana mabhethi ndo iri kushayikwa, asi zvinhu zvamunokwanisa kuenda kunoita kutorera vana mabhethi. Tikatopindawo mutaundi muya tinoona vanhu vachitorarira vari pake,
zvino inini nguva iyoyi handichatora nguva ndiriko, asi ini ndichida kuti nzvimbo ino inyuwane. Toda kuti tiite mafish pond amuri kuona, toda kuti izvezvi takabatikana nekurima, takambomisa mamwe maproduction ese ekubika chingwa, ekunotengesa, ekuita sei tichigadzira kuti isusu tikure. Toda kukura kuti umwe noumwe akasvika kubhekari anosvika achiwana chingwa, anosvika kumafuta achiwana mafuta, anosvika kune owana mukaka wekudya. Akabva panapa achida kuti hanhasi anoda kuchinja muriwo, anosvika otora fish, anosarudza muriwo waanoda. Munhu upenyu ndiMwari, chekudya, chekupfeka nekudzidza basa. Izvozvo ndo zvakakosha zvokuti munhu akashaya chekudya haana upenyu, akashaya chekupfeka haana upenyu. Anditika izvozvo ndo zvatiri kudzidzisa. Chitupa chaicho chaicho pakuenda kudenga munhu afa apabvunzwe chitupa ndezvepano panyika. Zvinhu zvipi izvozvo hazvina zvazvinoafekta muupenyu hwemunhu. Zvichireva kuti amuone imimi kuti kuverenga nekunyora hazvina kukosha paupenyu hwemunhu. Hazvina kukosha kwatiri isusu mukunzwisisa nekudzidziswa kwatakaita kuti kunyora hakuna. Ambimaona vakomana vese vamaona vachivaka vari kuita mabasa esa havana kuverenga, havana kunyora, asi nezivo yavari kupuhwa naMwari vari kukwanisa kuita mabasa makuru ari kutadzikwa nevari kuzviti vakadzidza kana nevamwe vana. Izvozvo mwana ari kutanga ECD AE hameno vachienda kusvika vasvika kuuniversity. Anditika nguva yese yaari kupedza achienda kuuniversity, isusu mwana wedu anenge atomisa chinhu chinooneka. Saka isusu zvatinotenda mazviri ndezvokuti patiri kupedza pfuma yese tichiti mwana ngaende kuchikoro ngadi, isusu tikutora pfuma iyoyo toisa paground, totora machinery yamuri kuona iyi, toti mwana chiuya udzidze chinhu ichi, udzidze basa iro basa riri kumuraramisa. Ndo zvatinotenda mazviri zvinhu zvipi izvozvo. Sevanhu vakasiya zvose kuenda kunogara papurazi apa, ko ukama hwavo nekwavakaberekwa hwakamira sei? Ukama nehama dzavo hwakamira sei? Vanofambidzana here? Inini chitendero chandiri kutendera, chandiri kunamata inini, hama dzangu dzikachiramba handichakwanise kukomuniketa navo nekuti mitemo iri muchinamato chedu havaitambire. Mitemo yakafanana neipi? Zvakafanana vanozoramba mutemo. Zvakafanana nekuti tinogara takapfeka zvichena, vanototaura kuti munorwara nepfungwa. Saka isusu hatikwanisi kubvuma zvavanodai vasingabvumi zvatinoda. Vakarwara mune munomboenda? Tiri munhu utakayazonamata hativashanye nekutiwo vakasadza sarudzo yavo ndakasadza sarudzo yangu ndakaya kuzonamata Mwari. Asi munorembekeza here sembereki? Tinovariritira kana ivo vachida zvatinoda. Isusu tavaudza kuti tiri kuteera chinamato ichi, tavaudza kuti tiri kuteera chinamato ichi, ivo ndobva varambana nechinamato chedu. Asi kana vakabvumirana nechinamato chedu tinovariritira, asi kana vachichiramba tivariritiri nekuti isusu tine kodzero dzedu, vane kodzero dzavo. Saka iko zvino izvi as long as mai kana baba vasiri muchitendero chenyu, imimi hamuna ukama navo? Hatina ukama navo nekuti ivo vanenge vachiti havana ukama nesu, nekuti uri kuramba kuti tiende kuuya kuRoma kwedu. Ivo vakangotenderana nechinamato chedu kuti hongu mwana wangu namata chinamato ichi handinei nacho, namata zvako wakasununguka, kuratidza kuti vandirespekta chinamato changu, indorispektawo zvavo. Ko izvezvi vari kwavari havasi kukupikisai, asi vari kurarama ikoko, muri kutaura nevabereki here? Muri kuchengeta vabereki here? Vari kwavari ikoko, kana asingandipikisi ndinomuchengeta, achiti mwana wangu namata chinamato ichocho ndinomuchengeta, handinei nacho, handinacho. Asi kana as long achitongondituka vachiuya apa vachiti mwana wangu wakadai nechinamato ichi, kureva kuti handivachengeti. Mati makabva kupi? Kushurugu. Imimi makabva kupi? Kuslovenia. Imimi makabva kupi? Dande kumzarabani. Iko zvino madzibaba Ishmael vari mutorongo nevamwe vavo vanome, umo mavakarambirwa kupiwa bail, vakarambirwa kuti vatongwe vachibva kumba. Nyaya yavo iri kutanga kutongwa musi wa 4 kubvumbi.